Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira news update iyo inodai kurwadza. Madzibaba Nicholas Zakaria vashaika. Ndichikutambirai pano paMakuva TV amuchange muchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe wotena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndiwe munhu atanga kumaona. Ngatidzokei munhau dzedu zvisere. Kumanikiza utachema. Muimbi mukuru wemunyika yedu yeZimbabwe madzibaba Nicholas Zakaria vanozivikanwa vachitungamira chikwata cheKiama Boys vashaika mushure mekudzimbikana nemuviri kwatoti kurwara kwenguva yakarebesa. Gamba remumhanzi madzibaba Nicholas Zakaria vakazvarwa mugore ra1956 apo pavashaika vane makore 68 ekuberekwa. Ngatingonyora kuti rest in peace in comment section.